MDC anopinda muma business deals na Eddie Cross War Veterans Chairman. Eddie Cross angari founder we MDC. Saka MDC muhombe ndiani? Imimi ma comrades dirira maita ne MDC nderipi. MDC ndenyika eZimbabwe hetinoziva, but iye ada kupinda ikoko. Saka ngati mfumurei kuti ko iwewe Eddie Cross waunoshanda naye murungu uyu angari mu Rhodesian, okay, angari founding member we MDC, unedirire pipeline ravakaita ravakato inflate mari from 800 million ikapinda pa 1.3 billion, okay, imari ye taxpayers money. Uku agarika angari special advisor to the president, ari special advisor president haana kutaura here pa election chabudisa Newsday yacho tokurakidzai kuti president vari Juana Chamisa angari kwa Chamisa agara achituka mukuru uyu ne whisky dzake dzanomwa. Ndiye ari kucreate division yemukuru navachiwenga, anenge achataka comrade Opa Muchinguri. Yezvinezvi nyaya idzi dzese idzi adati dziende kuna comrade Opa Muchinguri. Akarekodwa nemagenerals uyu achiti adati vachiwenga vabve pachigaro ipapo, Opa abve kuti iye apinde. Recording iriko, ndosaka ari kuita ma-statements yani kuti ari kutomonitwa iye zvinezvi. Kana ndichinyeba ndati andisuwe kuti ndiri kunyepa nezvandakataura, kune recording. In fact ndogona kutotaura general wacho, the late General Army Commander Chimonyo, vakaenda ikoko vamutsvangwa vachida kutaura kwaari kuti ada kuita vice president vachiwenga vaende, asingazive general vakarekoda zvikasvika kumusoro ikoko. Ende iye zvinezvi ndosaka nyarara haangataure nyaya yekutsigirai nekuti atori pamoto paari, so ari kutomonitwa. Ndosaka president vasina kumudzosa pa any other position, angari advisor wepresident, but maitiro akanga siri right. Saka zvamutsvangwa siyanai nazvo. Mupengo uyu kuhondo haana kutomborwa, akataura zvina basa. He is the person akacreate division yema veterans munyika muno, achiti vana mai Mujuru havana kurwa hondo, achitaura achituka vana Didmas Mutasa vana Rugare Gumbo vakuru kwavari. And then ndipo pakatanga split yema veterans. I hope zvandiri kutaura, if you learned the lessons. He is the biggest causer of the division amongst war veterans. Ukamwe ma veterans vakadzingwa muZANU PF, iye akadzoka asina kunyora tsamba. He is good at talking, he is good at creating divisions, but good at nothing at the end of the day. Ignore him, whiskey yanomwa ndeye frustration. And I am disappointed that the party still believes in a man like this. Political career yake ndakaipedza kuNorton. Ndosaka kawana 4,000 votes muNorton. 4,000 ikawana 17,000. MDC kawana 7. So kudai akamira sa MP constituency yadai akaenda ku MDC. So how can you have the leader of the war veterans no wana mavota kadaro achita notsigira president? But president kuNorton wakawana 12,000 amwe akabva kupi? 8,000 amwe akabva kupi? So musateerere munhu uyu at all, but ndamu challenge kuti comrade Mutsvangwa, voice note imaiteedza. Imi makaenda kuna General Chimonyo the late, muchida kubvisa vachiwenga pachigaro, muchiti futi Opa Muchinguri haasi right kuti mumuite vice president. Nyaya iyi ikaenda kuvakuru mukashedzwa kudare nevakuru, ndiri kunyepa here? Indinofa ndichitaura chokwadi. Saka musatombodhila naye, atori panguva yakaoma iye nemukuru, handidi kunyepa. Indakashandira mukuru nguva imi ma veterans communique yaita akatiza comrade Matemadanda, comrade Mahia, macomrades ekuNorton, vana comrade Muoni veMashwesi, vana comrade Chinyangare, vese vavo vanga vakamira ndiri pakoti papa ndichitsvaga lawyer inini ndichita zvese. Kasi nasi akabva ikoko achifunga kuti ndiye anga master yanga atiza. Nguva yaMugabe aitiza uyu, imbwende munhu pasi nemafake comrades anenge vana Chris Mutsvangwa ava anongotaura achingodivida zvinhu. And so ndosaka musangano uyu pasina nokutora seriously, because mune maclowns vanoita circus too much. Zvandirwadza izvi. Opposition inopinda papi? Nyaya yema veterans warfare is a constitutional issue. It's no longer a party issue. That's why we support it.
Zanla, Zipra, my comrades, batanai. Ndoto kutaura, batanai. Akanobvisa Jabulani Chigaro, Chigaro, Jabanga, anga electwa neman. That's why the war veterans is quiet. He has not even called for a meeting. Kuti musangane nemukuru wenyika. Visai vana kana komanda kuhondo achuraisa vanhu. Mubvisei imi masoja moenda mberi nehondo. Ndizvo zvandiri kutaura. Visai vamwe vanhu. Mukonfront hondo mega museve vanhu. Vatengesi munovaziya kuhondo. Havambofakaregera kutengesa. Basa rake nderongokonfisa chete achingotaura chirungu chisina basa and so forth. Dai angari serious nehondo aidzidza chirungu chakadaro. Vamwe vachiswera vachiuraiwa vachitrainwa kuti vanoita zvavanoita and so forth. That's a reckless statement, immature statement, childish by a drunkard. Don't take it seriously at all. Herald yacho ndiko kunoshanda mukadzi wacho. Ada kumsuportawo futi nekuti ari kuziva kuti murume wacho ari pashinazi yakaoma. Nyaya yanda kutaura ya General Chimono is serious. Yakabikika manje mavhiki apfuura. Mumba mavo hamusi kugarika. Iyi kuda kungoti angoita PR chete kuti mukuru asapote. Mukuru asapote nemashoko, mukuru anosapotwa nezvito. Welfare of veterans is constitutional and the basic requirements must be met.